Ngatirumbidze Mwari, ngatirumbidze Mwari. Ngatinamate pamberi paMwari. Unokushura izvenyu Mwari. Masvita Baba. Nganditarirwe netsitsi dzako. Nganditarirwe nengoni Mwari. Zita renyu Mwari wedu, Mwari wedu, wenyu Baba ngauonekwe Mwari wedu. Biri kuna Jesu wedu, rakabairwa Yesu Mwari wedu. Nezita ra Jesu. Ngaribatwe basa renyu Baba neutsvene. Tauya Baba mukati membenyu tsvene. Tauya kuzorumbidza zita renyu. Tauya kuzotenda nyasha. Nyasha Baba, nyasha dzaJehovha. Nyasha dzenyu Baba. Ukuru hwenyu Jehovha ngaurumbidze. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Nezita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Toda kudzokera zvakare pamberi paMwari. Tichingotenda Mwari kuti vatitendera kuya kuzorumbidza zita ravo. Isu tatenderwa. Kune mumwe anga achitoshuwa kuya pano but atadza nezvikonzero. Mumwe ari kurwara, mumwe amanikidzika. But iwewe watenderwa naMwari, ngatiende pamberi paMwari, tinamate Mwari, titende Mwari kuti Mwari mazvita enyu tauya kuzokunamatai. Ngandie pamberi paMwari muzita raJesu Baba tinokutendai. Mazvita Baba matitendera Ishe wedu wakatendera. Kuzorumbidza zita renyu Baba, kuzosangana nemi. Sanganai nesu Baba patenderi no Baba. Sanganai nevana venyu. Sanganai nekereke yenyu Jesu wamasimba ose. Jesu weNazareta Baba tinokutendai. Haribatwe basa renyu Baba neutsvene. Tinokutendai Mwari. Tinokutendai Mashita Baba, Mashita Msheni, Mashita Mambo Madzimambo. Muzita raMambo Jesu. Hallelujah. Tinoda kudzokera pamberi paMwari, takaitirwa nyasha, takapiwa baba namai. Ende urwendo runo takaitirwa nyasha, baba namai tinavo pano. Havana kumbofamba, saka nyasha idzodzo ngadziropafadzwe. Ngadzitiropafadze. Ande pamberi paMwari. Tinamate pamberi paMwari, tichitenda paMwari pamusoro pababa namai chiyangu nemhuri yavo muzita raJesu. Tinokutendai mutsvene. Muranda wenyu, muzodzwa wenyu Baba, varwire Baba wekudenga ngavachengetwe newe kudenga Mwari. Muzita raJesu Baba ngavagoneswe nemi Baba wedu. Kamandalaba muzita raJesu Baba tinokutendai. Mazvita Baba, mazvita mutsvene, mazvita Mambo madzimambo. Toda kukumbira mai Deputy waende pamberi paMwari vachingoshuma rushando runo pamberi paMwari. Tinokutendai Mwari mangwanana nomuzita raJesu. Tinokudza zita renyu Mwari nokuti muri Baba vedu. Tiri pano mangwanana nokuda kwenyasha dzenyu Baba. Tauya Ishe wamasimba ose kutendero kusongana mangwananano. Chishuwo chedu kuona imi Jehovha muupenyu hwedu mangwananano. Chishuwo chedu kusangana novapa wenyu mangwananano Mwari. Tauya kumutakuri wemitoro. Tauya kumurwiri Baba. Tauya kumusunungurisho wamasimba ose. Vakaneta ngavapiwe simba nemi mangwananano Mwari. Vari kurwara ngavaponeswe nemisho wamasimba ose. Imi munoporesa zvirwere zvose namarudzi azvo. Tauya kwamuri Mwari venyasha. Tinotaura nyasha parushando runo mangwananano. Tinotaura kugona kwenyu Ishe wamasimba ose. Kubata kwenyu kunoshamisa ngakuonekwe zvino. Taunganira imi Jehovha. Taunganira uvapo wenyu nenyasha dzenyu. Chisanganai nesu Mwari.
basa rose tinoisa maoko enyu Mwari venyasha. Ngazviitwe sokuda kwenyu, kubata kwenyu kuonekwe pakati pedu. Mbiri nokukudzwa zvigodzoserwa kwamuri, zita renyu rigozviwanira mbiri. Tanamata nokutenda muzita raJesu. Haleluya. Amen. Ngatiuchirire Mwari. Takamira kudaro ngatifarire muridzi wemutambo wataunganira muzita raJesu. Haleluya. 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 Tinogona kupfuura kugamuchira Mwari ipapo. Ngatigamuchire Mwari muzita raJesu. Haleluya. Ngatigamuchire baba namai vari pakati pedu. Baba namai president ngativagamuchire muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Ngatitore hedu nzvimbo dzedu. Tinokutendai president. Tinokutendai presi Masvita. Ngativauchirire vachitora nzvimbo dzavo presi ichitora nzvimbo dzayo vatiitira zvakanaka. Ngativauchirirei please. Ngativauchirirei muzita raJesu. Haleluya. Ngatigamuchirei baba deputy naamai nedare ravo vari pakati pedu muzita ramambo Jesu. Haleluya. Haleluya. Takaitirwa nyasha pano, takapiwa vafundisi. Tinavo vafundisi vakawanda vari pakati pedu, handigoni kuvadoma vese nemazita. Regedzai tigamuchire vana baba nanamai vafundisi vedu vari pakati pedu muzita ramambo Jesu. Haleluya. Haleluya. Takamira kudaro tichigamuchira vana baba nanamai vanokudzwa vauya kukereke yavo muzita ramambo Jesu. Haleluya. Kumanya kudai ndoda kukurumidza kuti tidzosere nguva kune mushumiri nokuti inguva yeholiday, vamwe vasiya poto dziri pamoto vada kumbonokanga, saka ndiregedzai titi timhanye mhanye. Ndichikumbira kuti sekretari vechechi vachifamba vachiuya kuno tichivaomberera vachivavisotipa zviziso zvemusha. Ngativaombererei muzita ramambo Jesu. Haleluya. Garo vatipa mukana wokuti tizivisane nezviziviso pazuva ranhasi, tichiremekedza utungamiri uri pakati pedu muzita raJesu. Amen. Hallelujah. After fasting for 40 days and 40 nights, he was hungry. Hallelujah. Hallelujah. Ndotaura zvenzara sei ndichisekerera, handiti? Kutaura kuti nzara iyi inotomboindiswa pasi peshamu nekuda kwezvinenge zvichida mweya panguva iyoyo. Hallelujah. Saka isu hatizorore kutsanya, handitika? Mangwana izuva redu rakanaka, Monday, retinoswera takatsanya tichitsvaga chiso chaMwari. Sure tichitsvaga mavhese kuti tikurose nawo gore rino here, handitika? Tosangana na 6 o'clock topeta zuva nekunyengetera, handitika? Zvakanaka izvi, Mwari wokudenga achitiitira nyasha muzita raJesu. Amen. Chitatu tinenge tiri pano manheru na 9 o'clock for our crossover service. Omberai zvenyu. Inogona kunge kwandiri kana kwauri iri tsika, asi iri tsika yakanaka. Inguva yekuti tiungane tichitenda Mwari, handiti? Nezvakatiitira mugore rino, tichitenda zvakare zvaachaita mugore richatevera. Haleluya. Isu kana tiri pano tiri kuzviona zviri kuitwa naMwari. Zvikuru sei basa rekuvaka iro, handitika? Wakatitendera kuti tinge tiri pano nenguva ino tiparticipate pakuvakwa kwetemberi yake muzita raJesu. Amen. Last week makationa takamira tichitsvaga mari dzemarata. Zviro kwazvo basa riri kufamba. Haina kunoti gedye. Saka vanga vasipo vasina kunzwa chirongwa ichi. Tiri kuti rata rimwe rinoita $200. Tichida about 232 plus marata, handitika? Saka rambai mchiunza mari dzenyu, mungaungana sefamily, ungaita sedunga munhu, ungaungana secell group. Let it be, handitika? Tisamira kana tasvika paroofing level, tongoti gaga zvobva zvapera. Mwari wokudenga achitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Saka takanangana necrossover service, vanonzwa kushare matestimonies, vane zvavakaitirwa naShe, handitika? Uyai mutione vakuru vekereke kana kuenda padesk apo. Moya toonana, monyoresa mazita kuti petinosvika zuva racho zvinenge zvakarongeka, handitika?
Tinenge tichida kunzwawo kuti Mwari akakuitira ichi, mokurudzirawo vamwe. Mwari wokudenga otiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Mukanonoka munowana kwakazara nekuti tinozolimitawo nhamba kakumaneja nhamba dzedu. Saka uyai zvenyu vanonzwa kuti Mwari wakandiitira, handigone kuramba ndakanyarara. Zvitiitire zvakanaka pamberi pedu muzita raJesu. Amen. Ndanga ndichitaura nevari kuita kalenda redu. Vari kutiwo vanoda kuadvertisa sezvo zvakambotaurwa mumagroups andiri vabatei mangwana by 10 o'clock musanonoka. Handi munoziva zvekuprinda zvine nguva ka? Saka batai baba Musena, ndichataura nhamba dzavo, vane peni nyorai, handidi ka? By 10 o'clock munge mavabata mofinaliza zvamungafinaliza. Nhamba dzavo it's 0772 809 505. I will repeat 0772 809 505. Vabatei kalenda redu riprindwe on time. Toda kutotirengera vapano musi wa 31. Handidi ka? Mwari wokudenga akuitire zvakanaka, ndinotenda, ndinodzorera nguva kuna sachigaro muzita raJesu. Amen. Ngativauchirire baba vachitora nzvimbo yavo nekutizivisa zvakanaka. Haleluya. Panguva ino tichipfuurira pamberi, tiri kukumbira abi angu maasha titore zviswanda. Vamwe vari kutoshamisika kuti vamwe service emakuseni here. Baba vakati hatimirire vanenge vasipo. Yatove service yemasikati yekuti tutopedza toenda kumba. Abi yangu maasha tichitora zviswanda tichikumbira brother Mepo vauya kuzotora nzvimbo ino. Yes, Dad. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Oh, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Tinotenda Jesu, tinotenda Jesu, tinotenda Jesu. Oh, tinotenda Jesu, tinotenda Jesu, tinotenda Jesu, tinotenda Jesu. Oh, makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu. Oh, makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu. Oh, rumbiza Mwari, oh, rumbiza Mwari, rumbiza Mwari, rumbiza Mwari. Oh, rumbiza Mwari, oh, rumbiza Mwari, rumbiza Mwari, rumbiza Mwari. Hallelujah. Matondo mingi, matondo mingi kolo, Yesu matondo mingi. Oh, matondo mingi kolo, matondo mingi kolo, Yesu matondo mingi. Oh, matondo mingi kolo, matondo mingi kolo, Yesu matondo mingi. Matondo mingi kolo,
matondo mingi, matondo mingi kolo Yesu, matondo mingi. Nilikuwa mgonjwa ukanipa uhai wa bure. Mimi ni nani Baba ili nisipate kukusifu? Wewe ni Baba, wewe ni wa milele, wewe ni Mwokozi. Yesu usifiwe. Oh, asante sana Bwana, Asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Oh, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Oh, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Maoko kuna che. asante sana, Asante sana Bwana Yesu, asante sana Baba, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Mururu na murizo Yawe kumama, kumama, we kumama, Yozali Zambe. Yawe kumama, Yawe kumama, Yozali Zambe. Yawe kumama, likolona nyoso kumama, Yozali Zambe. Yawe kumama, Yawe kumama, Yozali Zambe. Yesu kumama, kumama Yesu, Yesu nanga kumama Yawe kumama, Yawe kumama, Molongola kasoni, molongola kasoni. Kamula mama, Yawe kumama, Yawe kumama, molongola kasoni, molongola kasoni Yesu sanzola mama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yesu kumama, ikolona nyoso kumama, Yozali Zambe, Yozali Zambe, Yozali Zambe, Yozali Zambe na ngayo, Yozali Zambe na, Yozali Zambe na ngayo, Yozali Zambe, Yozali Zambe na ngayo, Yozali Zambe, molongola kasoni na ngayo, mopikola kasoni na ngayo, Yahweh, March, march to your territory. Ay, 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 ende, 1, 2, come on, march, march, to your territory. Yes, one more time, march, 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 to your territory, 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 to your territory. To your territory, Mururu na Murizo, Mururu na Murizo. Lift Jesus, say it. Lift Jesus, say it. Lift Jesus, say it. Lift Jesus, say it. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Jésus, luwe. Luwe, Papa, luwe. Allez, danse, bend it. Aïe. Oui. Allez, yes. ngati vaomberere muzita ra Jesu. Haleluya, haleluya, amen. Anoti kuchechi akufarwe, kuno kunofarwa. Haleluya. Regarai ndigamuchire vaenzi vamonde achimbowa panguva yekuti vaone magariro. Isisu panapa hatishaya vaenzi, tine vaenzi here vatanga kupinda nesu nhasi kuti vakamboenda kwenguva hombe. Tikugamuchirei muzita ramambo Jesu. Haleluya. Mungangotiratidza nekusumudza maoko nekuwevha, tikugamuchirei pamuri varipo muzita ra Jesu. Haleluya.
church online vakatitarisa online toda kugamuchirai muzita ramambo Jesu. Haleluya. Panenge pane vaenzi amenoti ameno baba David. Baba David pane vaenzi baba wayasoko. Hallo. Haleluya. Mumbama Mwari munofanira kufarwa muzita raJesu. Haleluya. Ngatibatanidze maoko tikumbire baba waya vazogamuchira vaenzi. Muzita raJesu, muzita raJesu. Thank you. Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wekudenga, tofuka pakwari. Okay. Munomuziva Jesu wandiri kuimba? Tauriro kamira nayo tidai waimuziva waishandura maimbiro. Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wekudenga, tofuka pakwari. Mutuni sindi Mwari, ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wekudenga, tofuka pakwari. Mutuni sindi Mwari. One more time. Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wekudenga, tofuka pakwari. Mutuni sindi Mwari. Masikatano. Isaiah 54:17. Hakuna zvombo zvichagadzirwa nomuvengi kurwisana nesu, zvinobudirira. No weapon fashioned against us will prosper. Hama dzangu, Luke 10:19, Jesu makatipa simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Hakuna simba romuvengi ringatongotikuvadza. Declare kuti hakuna simba romuvengi ringatongotikuvadza. No, hakuna. Oya manderebosha. Yela rabakasa ndereboshi ala rabasa. Every tongue that rises against us in judgment, that will we condemn in the name of Jesus. Tiri vakundi nokupfuurisa. Kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndianiko achatirwisa? Oh, give a clap offering to Jesus. Mururu nomuridzo kuna Jesu. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Glory be to God. Oh, takuyambuka vakomana rukova rukuru. Takuyambuka. Achida asingade. Takupinda muna 2026. Kochiko naimwe. Kufara kwandiri kuita nchiona. Fundisi namai mavunga.
Man of God. Oh, thank you. Mwari ari kungokuita mudiki every day naye. Hapana kuchembera hapa. Hallelujah. Hallelujah. Baba na mai mfundisi. Tiana rutoro kundichitoro. Hallelujah. Mai makora vanonzi baba na mai anawo. Atanga vatarisa kumeso. Akati ndingazodoma vasiriyo. Mfundisi baba na mai Guchutu. We welcome you. We love you, men of God. We love you. We love you, men of God. Baba na mai Mfundisi Mapranga. Our very own. Thank you. Vatishumira kuseni. Chirungu changa chibuda baba. Hallelujah. Tina mfundisi wedu, our youth pastor. Anonzani. Pastor Mazara na baba. Kwa youth amsukuridza mururu sei. Dosaka musina kusimuka mapfekero. Youth iri pano here. Mone vagere mukati menyu muvanyara kusimuka. Vakarova dressing a holiday. Hallelujah. Glory be to God. Tina, our very own deacon. Our very own deacon from Faith Alive. Vanoti vakamboenda zvavo vanodzoka vachiona kuti muri kuita mushere panapa. Baba Runganga. Wow, that man. Muchiri kuvaziva here. Can you shout a better amen for Baba Runga? He is our very own. Aiwa, kuna vana vamwe vafundisi ndini baba wake. Hallelujah. Thank you very much. Nhasi ndiri kufara nokuti takapedza kudira concrete ka. Baba Matawa gadzikwa. Nhasi ndiri kufara wakomana. Nazi kana makambondifadza nhasi ndiri kupembera wakomana. Andaida kuti tipinde 2026 hapo pasina ku mangwana pari kutanga kuvharwa. Kuvhara. Pane wanu mfundisi wandasiyaka ndamusiyira chikonzero. Uya pano. Munomuziva hero. Anonzani. Now, Pastor Bura, mwana wangu. Yes, akatanga ministry yake. Is there, but atanga ministry anoti andina vamwe baba kunze kwa wachiyangu. Ndiwo baba vangu. Now, we want to welcome the servant of God. Ngati gamchirei Baba Bura. Uneva singavazive. Vakatangira ministry pano. Ndova iva youth pastor wepapi. Pano pa Faith Alive pano. Ndova ndakazoita the first pastor weku Good Hope.
Good Hope raiva Sero Group yedu. Akava the first pastor wekondibhura. Ndikazomubvisa ikoko. Ndatorirwa sangano nautahwashe aenda asina kuoneka. Ubva ndatibhura hande. Ndokubva ndanotanga Belvedere nevanhu sikizi. Ndokumusiya bhura ipapo. Ndiye akazovaka chechi iyo yatorwa nevaya vasingagone kuvaka vanongotorera vanhu ava. Ndofunga havasi kundinzwa ne. Asika ndezvavarika. Hello? Asi yatiri kuvaka iyi havafe vaisvinurira iyi. Anofa asati afunga izvozvozvo. Kungofa tinoda kutenda Mwari panguva ino yemangwanani ano. Nditenderei vadikani kuti ndiremekedze baba vangu pamwe chete namama vangu. Ndibatsirei tivafarire. Ndibatsirei tivafarire. Ndinoda kutenda Mwari baba nekuda kwenyu, mama ndoda kutenda Mwari kubva pandandichiuya ndandichiti 15 years ago. Baba vakanditora, vakandirera, vakandiita mwana wavo. Uye ndinoda kutenda Mwari nekuda kuti ndiri kuramba ndichidzidza kubva kwavari. Musi wakatanga kuitwa setting out ndandiri pano na baba. Ndichiti baba ndinotenda nekuti ndinotya chimwe chinhu pamuri. Kuti even up until now you are still standing. Minamato vanhu vanoenda kuminamato. Hakuna service inovharwa nekuti vanhu vaenda kuholiday kana kupi. And ndoda kutenda baba na mama nekuti we are learning from you. If there is anything that I pray for is that God will continue to give you more years. So that we may continue to learn. Ndafara one basa rikuitwa pano baba tichauyaone chipo chedu che 1000. Vari vekudenga vakutreye zvakanaka. Hallelujah! Ko ndasiyawo kupedzesera mufundisi Manhanga. Simukai mufundisi Manhanga. Aiwa vafarire mufundisi Manhanga. Ifaith Alive yose panoparerwa vanhu. Tichataura nezvanamai Mazoyo, anamai Maraura, vanani vese vakabva pano. Machemedzeo nyika yazara nevabva panapa. Mai Manhanga vari kuSentinary uku. Murume akambosara ivo vari kuno. But mudzimai anoshumira uyo akamira amira, musatarise mutumbi. Akamira pano anoreba. Mai Manhanga, thank you. Tina mufundisani zvakare. Kune vakawanda vari pano vamwe vandisingazive. Fundisi Pondiwa. Ndongoziva kaPondiwa wesero. Uyo Pondiwa uyo akamira. Unomuziva here Pondiwa uyo naye Pondiwa? Munoukama? Muningina wako? Makadi mfundisi Pondiwa. Wow, wonderful. And sure makafanana mhuno dzacho, yes. Vakafanana, yes. Chete uyo akazoreba kudarika muningina ndosaka ari mukuruwo. Hallelujah. Thank you very much. Thank you so much. Hey,
Pastor Pondiwa, you are welcome. You are more than the word welcome. You are welcome. You are welcome. We love you and God bless you. Pane umfundisi futhi auya here. Mangamchiti vanhu vakaenda kuhorida hakuna vanhu uyo tende yako yahafu yakuda kuzara futi. Kuseni manga muzere muno muneve English service vaenda. Makuzaza futi. Musamboite mamhepo ekuvhara chechi kunchiti vanhu vakaenda kuhorida. Vanhu varima. Ya ndabvuma. Hallelujah. Mzukuru Jose. Zviri kufamba? All right, zvakanaka. Hallelujah. Regai ndipfuurire pamberi. Inini ndapedza. Nyaya yangu yandamirira panapa ndeyekuti ndiri kufara nokuti mainjiniya edu gore rino vakakanganwa holiday nokuda kwebasa raMwari. Nokuda kwebasa rani? Ini ndiri kunamata kuti Mwari achakupai better holiday than this one. Nokuda this work. Hakuna akaisa ruoko rwake pabasa raMwari, Mwari akamukanganwa. I want to tell you, God is doing great things. Last week ndakakuimbisa kuti I will give you 2,000 yokutenga marata ekuisapo. But pane chinhu one chatakakanganwa panapa ndechokuti tamhanya kumarata asi simende yekuisa floor muisati apo. Saka offering yatiri kutora yese tiri kuda kunotenga masimende. Munoziva kuti chechi yedu yakakuraka? Haipinde 100 bags, inopinda more than 600 bags dzefloor chete nematombo. Taurogere nekuti kana wakuuyo kuservice uyo ne offering yesaga rimwe chete chete. Shwa mese mukauya ne 2020 apaka. Tinonotenga rori rese nokuti mangwana tichanotenga chikontena chokuisa cement. Yeah, but asari muno mahlatsi ari somewhere, but hatitaure zvaasipo ka. Asipo hapo. Ndezvandakadzidziswa nababa wangu. Samanyanga muri kusekei. Kana musipo hamupo hatitaure zvaasipo. But Mahlatsi is one of us here. And I'm very proud of our engineers. They are working tirelessly. And pose pausingafungire vanenge varipo. And munamato wangu ndiri kutenda Mwari kuti makandipa vanhu vokushanda navo. Vari kundipawo zororo kana ndikarara dzinouya ndichiziva kuti kune vakamira. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nyangwe kumba kwenyu mukarangana baba na amai, pane vamwe vanhu kubvira kuberekwa kusvikira nhasi hapana chaataitira Mwari. Anongokumbira Mwari chete, baba. Iye chaaitira Mwari kana one. Kana chida kumeka sure kuti ndiri kutaura chokwadi, bvunzawo Girineyo kuti wakaitireiwo Mwari iwe. Basa ndiri kukumbira chete. Kumbira chete. Zvinapa takupai mukana endai munoranga nawo. Ndikakuti masaga 5 ndakuomesera 1 saga chairo muri yese uneona ichichema. Duze kutorovha kuchechi kuti takanzi nditenge saga ngandichaenda ikoko. Hatisi kuti tiri kumanikidza vanhu. Chechi inovakwa nevanoda. Ndosaka tisingapana nemabuilding fund. Those ones with willing hearts, vanoda kushandira Mwari nemoyo, those ones can do anything. Mandinzona mandinzwisisa. Musarove kuchechi muchiti kuri kuvakwa hapano Mwari anovaka. Hello. Usina chawakabvisa uchaona ichipera. Inopera chechi.
ende iri kupera nokumhanya chaiko, hatisi kumbononoka. Ameni, ameni. Now chindinzwai, emai makora uyai panapa, makatakura bhaibheri renyu, inini ndiri parivhikaini uyauzoparidza. Kana zita renyu radanwa, hamutisiye takadaro. Kana zita renyu radanwa, Jesu unozviratidza. Kana zita renyu radanwa, Mwari wekudenga, mutisiye takadaro. Tazviona Ishe Jesu, Ishe Jesu zviratidze. Kana zita kana zita anozviratidza Mwari uyo, Mwari we kana zita renyu radanwa nemoyo unorevesa. Chaanoita anozviratidza zvake Mwari. Kana zita renyu wakanaka Mwari. Ishe Jesu, Ishe Jesu zvataungana panzvimbo ino, zita renyu ngarisimudzirwe. Zvose zvaitwa mbiri nekukudzwa zvidzorerwe kwamuri, Mwari wemasimba ose. Muzita raJesu tinokutendai Mwari. Mazvita tingawana nzvimbo dzedu dzekugara tichitenda praise and worship. Titende vanhu vaMwari ava vanoshingairira muzita raJesu. Haleluya. Kuenda ahead of us, Mwari wati vaitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Haleluya. Vakutanga nekutenda Mwari wemasimba ose ane nyasha. Haleluya. Mwari ane rudo asiri musaruri wevanhu, anoshamisa. Haleluya. Ukangosvika pane chero imba unongosvika uchibvunzwa unzi wabva nekupi. Haleluya. Varoda kutokunzwisisa kuti wabva nekupi. Haleluya. Asi kuchechi tinongouya muzita raJesu. Amen.
pamwe watori kuright hausitoziva kuti akabva nekupi, ari kuleft akabva nekupi. Takasangana nekuda kwazita raJehovha, asiri musaruri wevanhu. Muzita raJesu, amen. Chingomutenda mangwananano, chingomuti Mwari munoshamisa, haleluya, nokuti vakakuda nerudo rukuru. Muzita raJesu, haleluya. Mangwananano ndoda kutenda mama nadhedhi vari pakati pedu, amen. Ndoda kutenda Mwari, amen. Ndi mama nadhedhi, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Tine patinoti baba, pane patinosvika pakuti mama nadhedhi, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Toda kuvatenda vari pakati pedu panguva ino, amen. Ndichinzwa kuzvininipisa chose kuti vakagara ndakamira pano panzvimbo yavo. Ndoda kutenda Mwari muzita raJesu, amen. Chitenda chiya pese nanga ari pakati pedu, anga achimhanya hanzi poto dzimwe dzasiwa kumba dziri pasitofu. Mwari vandibatsirewo ndifambe nespeed iyo muzita raJesu, amen. Baba manhire namama, toda kutendai nebhodhi rose muzita raJesu, amen. Munoramba muchitikurudzira, haleluya, muchimira namama nadhedhi wedu zvichitiitira zvakanaka, amen. Vafundisi vose vari pakati pedu tinokutendai. Baba namai mapuranga mazvita enyu, totenda morning service yandiitira zvakanaka, haleluya. Kereke yakatengwa neropa inzwa kugamuchirwa mangwananano muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Toda kutenda Mwari mangwananano, haleluya. Ini kubva pandapinda pamorning service ndangonzwa kuti nyaya iri pano ndeyeprayer. Zvandiitira zvakanaka muzita raJesu, haleluya. Ine kakuswedera kari kuitwa panyaya yeprayer, pane step iri kuitwa panyaya yeprayer muzita raJesu, amen. Ndichikumbirawo muverengi weshoko tiende kuscripture muzita raJesu, amen. Ndichakumbira kumboverengerwa one scripture yandatora theme. Mamwe tichamaverenga as we go. 2 Kings chapter 19 verse 3. 2 Kings chapter 19 verse 3. Pavesi ya 3. Vakati kwaari, zvanzi naHezekia, nhasi izuva rokutambudzika nerokutukwa, nerokuzvidzwa, nokuti vana vakasvika pakuzvarwa, asi hakune simba rokuzvara naro. Muzita raJesu, haleluya. Sorry, ndokumbirawo mudzokorori umwe anogona kunge ari kutanga kuinzwa scripture ari kuita wanda. Muzita raJesu, dzokororai munhu waMwari. Vakati kwaari, and they said unto him, zvanzi naHezekia, that says Hezekiah, nhasi izuva rokutambudzika, this is a day of trouble, kutukwa nerokuzvidzwa, and blasphemy, nokuti vana vakasvika pakuzvarwa, for the children are come to birth, asi hakune ane simba rokuzvara naro, and there is no strength to bring them forth. Muzita raJesu, haleluya. Ndinotenda muverengi weshoko muzita raJesu, haleluya. Tingati musoro wenyaya mangwanani ano andirongokumbira kuti Mwari vatibatsire tigoverane pamusoro pawo, beyond your ability, haleluya. Beyond our ability, or you can personalize beyond my ability. Beyond my ability, hallelujah. 2 Kings, ndiHezekiah atuma varanda vake kuti vaende kuna muprofita Isaiah. Ukatarisa nyaya iyi, Hezekiah ari kuti zuva ranhasi izuva rokutambudzika, izuva rokutukwa, izuva rokuzvidzwa. Haasi kutsanangura nyaya yese izere, ari kutora a childbirth metaphor. Ari kungotora ka statement, a metaphor, ari kutora any image, nofunga aremerwa nekunyatsoutsanangura kuti inyaya yei. Obva atuma, ari kutuma message kumuprofita. Yaari kuti endai munomuudza Isaiah kuti mwana akuda kuzvarwa, that is a childbirth metaphor. Ari kutora semudzimai ane pamuviri, asvika 9 months, aadmitwa muBaines. Mudzimai ari kuda kubatsirwa, but iri kunzi simba haana. Ari kuti endai munoudza Isaiah nyaya iyi. Ukatarisa statement iyi haitaurirwi madhimoni. Hauudzi Satani kuti ndatambudzika chaizvo. Haasi kuudza madhimoni kuti ndarwadziwa, pain iri munyama yangu. Haasi kuudza mweya yetsvina kuti vadiwe handina pamuviri. Ari kutuma kumuprofita, which means this statement ukatarisa pavhesi ya 1 iri kuratidza kuti Hezekiah anga ari muimba yekunamata. So it's a statement inotaurwa pamberi paMwari.
paunoshowa your vulnerability kuti I cannot do it, I can't make it, izvi zvandikurira. Madhimoni tikasvika paari tinoti let the weak say I am strong, not let the sick say I am healed. But kana ndasvika muprayer room ndomandiri kunodurura my vulnerability, kukundikana kwese. Ndo zviri kuitwa naHezekaya, ari kuenda muprayer room, which means mangwananano you are in a prayer room. Paunofanwa kudurura moyo pamberi paMwari. Ndamboti kubva morning service yanga iri service yemaprayer, it was about prayer. Hezekaya manguva ino ari kuti zuva ranhasi ndiri kutambudzika, ndazvidzwa zvakanyanya, ndasvika pakuti ndakuda kuzvara, but simba. Which means kana anga achinyora tsamba neshona aigona kunyora kuti kudi mwana asvika pakuzvarwa simba rapera. Which means hakuna mai vanotakura nhumbu kubva first month kusvika 9 achitarisira kuti achabva kuchipatara asina mwana. Mustara Jesu, haleluya. Anotoita zvese mudzimai kugadzirira kuti ndakamirira kugamuchira mwana. But unozonzwa kwaita announcement yokuti auya asina mwana. Which means mudzimai ane paanosvika. Koita pane imwe area yekuti iyoyo yaya Mwari. Ndo statement iri kushandiswa naHezekaya. Ari kuti inini semutungamiri wa Juda ndaita zvese zvandinogona kuita, ndo pandasvika apa. Izvi zvasara izvi zvazvenyu Mwari. Ndichidzokera ndati musoro wenyaya tiri kuti beyond our ability. Kachirungu kadiki diki, beyond word racho. It's something that is outside what we are capable of doing or understanding. Beyond zvakuitika kunze kwekuti kana paine pawagumira uri kuti ndasvika apa, anything further zvakutondiuraya. Kana vari vekwabhari vakutozvicheka-cheka, vari kuti tanamata kusvika pekupedzesera bhari wedu hana kuti daira, todiniko asi tikazvicheka. Isusu manje hatizvicheki. Mustara Jesu, haleluya. Saka beyond wasvika pamaximum, wasvika paapex, mustara Jesu, haleluya. Beyond iri kupointa kuti pawasvika kumberi, it's now too difficult for you to do anything. It's too complicated even to understand it. Mustara Jesu, hallelujah. Mustara Jesu, hallelujah. It's beyond our limit, hallelujah. Mustara Jesu, amen. Tichidzokera panyaya yandiraverengesa, ndaiverengesera pana 2 Kings chapter 19. Pane zvakaitika kumashure, amen. Pakusvika pakuti Hezekaya anopinda musituation yekuti they are feeling helpless. Vakuziva kuti simba riri matiri raguma. Hatina zvimwe zvatichaita further than that. Mustara Jesu, hallelujah. Tichidzokera kuna 2 Kings chapter 16. Pana mambo akamutangira, because by this time Israel yanga divided into two, southern and northern kingdoms, hallelujah. Saka apa we are sharing nezva southern kingdom inova Judah. Ndo yanga yakanotungamirwa naHezekaya. Kwanga kuino Israel ine makings aiterawo kwavanga vari ikoko, hallelujah. Vese vaisangana kuJerusalema kunonamata, hallelujah. Andisuda kuenda kunyaya iyoyo. Saka before kuuya kwaHezekaya kwakanga kuina Ahaz. Ahaz anonzi anga ari the wickedest king than ever kings vamwe vakazouya. Anonzi anga akaipisisa zvokusvika pokuti akaita zvinhu zvisingatarisirwi kurudzi rwaJudha, haleluya. Hanzi anototora mwana wake kunoti apfuure nepamoto, zviya mamwe machechi aya anoita pass through the fire vachita marituals. Akanosiya chinamato, hanzi akanotora mavakirwo emaota ekuDamascus, haleluya. Ameno kana vakanotora maristband, ameno kana maanointing whatever, mafuta eshato, ameno zvakanotorwa naAhazi. Akauya akareplace temple yaMwari, akanoreplace maota aMwari. Hanzi awanga akuzvivakira iye, which means akanoshifta worship yakaenda kwaari. Mustara Jesu, amen. Akaputsa mazvese zvanga zvavakwa zviya achichinja. Akanonzi akacorrupta the temple of God than anyone else akauya. Kwanza akanonamata pasi pemuti umwe noumwe. Pamwe inovakakirawo handizivi.
but Ahazi akanoita the wicked things ever panyika. Achibva ndopari kupinda Hezekiah. Hezekiah pari kupindapo anonzi was a godly king. Hallelujah. Tinomuwana pana 2 Kings chapter 18. Hallelujah. Hezekiah anonzi achipindapo akasvika unotya Mwari. Just imagine uri kusvika kunoita take over kune umwe anga akutonzwisiswa nevanhu vachitoenda kunoshipa vachinoita zvinhu zvavo naye Ahazi. Iye ndobva asvika ndokubva aputsa zvese. Maorta ese akasvika akamaparadza. Kunonzi Ahazi anga atoti kune mambo waSiria kuti hanzi I am now your servant and your son. Ndoma declaration akaita. Akatora Judah yese akaisa pasi pemu enemy pasatani. Takukunamata. Tavana vako. Mustara Jesu, hallelujah. Hezekiah pari kupinda ari kunochinja zvinhu. Ari kuti isu hatina kudzidziswa kunamata ana aSiria. Isusu tiri kudzokera kukereke pakutanga kwaJehovha. Mustara Jesu, hallelujah. Inotya Mwari. Saka anonzi akaparadza zvese zvimwari zvese akaramba kuenda pasi paAsiria. Ndo panotangira hondo namambo uyu. Mustara Jesu, hallelujah. Unochienda pa 2 Kings chapter 18. Ndangoti ndimhanyi. Kana uda kuzonyatsoinzwisisa you can read through the story. Hallelujah. 2 Kings chapter 18. Ndo patakuwana mambo atsamwa kuti unozviitisa. Vakakutangira vainge vari pasi pedu. Iwe wakuramba. Zvabva kupi? Mustara Jesu, hallelujah. Mustara Jesu, hallelujah. Hezekiah ndo paari kunoita prayer iri apo. Ukachitarisa zvanotanga aitisa Hezekiah, pekutanga antimnenge uchimbopindura uchididi. Pekutanga Hezekiah anonzi akati alright chinditendera because anga apiwa mathreats asingaiti. Zvikanzi alright chitenda tingokupai, hatiri kunamati, but takukupai mari. Ndo pandakanzwa shoko raMwari richinzi Hezekiah akasvika pakunotsemura nemadhoorpost egold achiendesa kuna Sennacherib. Akatora goridhe rese remutemberi nemareserves amambo, which means muvanhu akanga apedza nazvo. Akatora chose chinonzi silver and gold achida kuzama kusatisfy mademands amambo uyu. But kunonzi mambo uyu akaramba achidimanda more. Mustara Jesu, hallelujah. Semukadzi uya aibuda ropa anonzi akapedza zvake zvese, pfuma yese. Unoziva panosvika pasituation yekuti unopedza zvese uchidhimandwa neutano. Ukanzi kuIndia wanzi traya China, wanzi traya uku, zvichidhimanda maresources muupenyu hwako kusvika paunonzwa kuti vedu eka ndapera. Kana ari mastenda ndakatenga apera, ndichitengesera urwere. Ndopa point yakasvika Hezekiah. Hazvina kugumira ipapo, ashaya chekumupa. Ndopa anotumirwa hondo. Inosvika, haana kusvika nekutanga nekuita zvimwe. Anosvika kutanga kunoshedzera. Satani anotanga nekuita noizika. Ndo zvakaita kuti madzikoma aDavid paipai 140 days. Vaingonzwa izwi. Vobva vavhunduka, ivo vabudira kunorwa. Vobva vanzwa izwi. Vakati, tinopera, vodzokera. Mangwana vobuda futi vachiti tauya kuzonorwa. Vonzwa izwi votiza. Saka ndo strategy yaSatani yekuti anotanga akuunganidzira dzinenge evidence so dzekuti ukadzitarisa shoko richiparidzwa iwe ukatarisa evidence unototi nofunga ndezvevamwe. Manditi nokuti iwe wakaguta wakakwana nezwi rakataura munzeve dzako kuti this is it can't. Ende unobva wapiwa evidence yevakafa, cancer, unavo uchitotarisa paWhatsApp popwini uya anga achirwara afa. Saka wakazara neevidence. Saka uyu Sennacherib vanhu ava vakachinjana because evidence dzadziripo zvimwe unoziva ndedze. But before mambo Sennacherib papaine anonzi Shalmaneser akatangira wanti vaiti achibva umwe uya. Uyu ndewe the opposite uyu Shalmaneser. Akatanga ndokubva atapa Israel. Wantati vanga vatuma kingdoms. Ndokunotapa Israel. Ndokuisa pasi pavo. Kwasara Judah na Hezekiah. Saka unotori neevidence kuti imwe chechi irapo yakaenda. Mustara Jesu, hallelujah.
achibva iye ndopakauya Senekerebu uyu akanyatsoenda kunoita feya naHezekia. Vamwe tinavo uko. Iwe uri kuti hausi kuda kunamata isu. Iwe hausi kuda kuenda pasi pedu. Muzita raJesu, haleluya. Saka ukaiverenga uchaona pane zvakawanda zvaiitika kuexchange kwemashoko, but pane time yokuti paakatanga kuthreatenwa, shoko raMwari rinoti Hezekia nevanhu vake havana kana kumupindura. There are times dzekuti hauchatarisi pane situation, hauchadi kutsvaga kunzwisisa kuti zvanyatsokunzi kudii. Hezekia patakuverenga pachapter 19 ndo paari kungoti apedza kunzwa ari kuenda kuprayer room, ndo kwaari kunotuma message kumuprofita kuti zvimwe zvese ndakaita, zvimwe zvese zvandaigona kuita semutungamiri agadzwa ndakaita. Ndakavabvisa muzvimwari zvavo vanhu ava, ndikavadzidzisa kunamata Mwari, ndakavaudza kuti rasai zvimwe zvimwari zvose. Vakarasa, vakamirira Jehovha Jaire, vakamirira Jehovha anorwira, the mighty God. Ndo zvandakavadzidzisa semutungamiri. Ndakavaudza thimu inoti the year of possessing your territory. Ndikavadzidzisa kuti unopozesa sei, but Mwari pakuzadziswa it's you. Pane pazvakatakaita zvedu zvatakanzi tiite adikani. Takadzidziswa kuti hatiuyi nemishonga, hatichabati makate, hatichabati izvo nezvezvo, taakuvimba naJehovha. Hezekia ari kuti ndakavaudza kuti provider ndiJaire, but pakupa apa ndimi Mwari munopa. Ndakavaudza kuti Rafa ndiJehovha, pakurapa ndekwenyu Mwari. Ari kutuma message kuna Isaiah kuti inzwa kanyaya iri pano. Vanhu ava vataura zvavataura, ina handina kuvadzidzisa kurwa nemiseve, nokuti makati hondo yedu haisi yemiseve. Ndakavaudza kuti tinorwirwa naMwari, weyo hondo yasimuka. Ina handina miseve yekuvapa. I'm just like a mother in the labor ward. Zvokuti ndichasununguka neintroduction ndezvenyu neopu, ndezvenyu normal birth, ndimi Mwari. Kudelivery part, it's you God. Kuti tichabuda muno nemwana here kana kwete, it's all about you God. Ndo message yataverenga pascripture iyo. That one inotaurwa muprayer. Nemunhu anga achitsanya gore rino, nemunhu anga achinamata gore rino, akanzi obey the word, akaobeya. Akasiya zvimwe zvaaitenda kwazviri, akati yangu wallet yaimbogara nemidzi, but this time ndarasa midzi yebusiness. Ndamirira kuti Mwari vandiropafadze. Zvino yekuropafadzai Mwari, handifambi ndichiisa mari muhomwe dzevanhu. It's you God who can lift them up. Muzita raJesu, hallelujah. I'm just like a woman. Akatoremerwa mukadzi uyu 9 months ane munhu mudumbu. Wamutanzi mwana anoexpecta kuti ndiye achamburitsa. NdiMwari vanoita kuti mukadzi uyu abude nemwana. Hezekia ari kutora this situation. Ari kunoti vanhu ndandavaudza kuti it's a year of possessing. Ndakatovaudza. Ende Mwari makaratidza kuti ndimi. Vakaita zvese. Tane madays mangano kupinda mugore idzva. Pane vasati vapozesa. But kuzadziswa kwenyaya iyi ndeyenyu Mwari. It's not by might, it's not by power, but by the Spirit of the living God. Saka nhasi ndo prayer ngaive pamoyo wako. Ndakadzidziswa kubatira mushoko, ndakadzidziswa kunamata, ndakadzidziswa kutsvaka imi Mwari. Mwari zvelevel rangu ndakaita, but zvokuchabata mwana zvakubva kwamuri. Mwari ndakaenda kuchikoro, kunyika iri kuti 5 levels. Idzi ndinadzo. Mwari nyika yakatizve at least kakosi akandaanakoka. But zvekwandonoshanda Mwari, handigoni kunobhudhoza makambani evanhu. Zvakuda denga rega rizarure. Indo nyaya yaJehovha. It's now beyond my ability. Zvangu zvandaita inini ndakaita. Marriage Mwari vakandipa. Thank you Lord.
makaita nyasha. Pati yekuzobata pamuviri metsi yacho Mwari. Metsi ndeyenyu Mwari. Izvo kuramba ndiri kuvunzwa nana Senekerebu. Wakati Mwari wako anopa mwana, uya tikupe mishonga ukaramba. Ukazodi imetsi Mwari ndeyenyu. Hezekia haana kubvuma kunobata zvimwari zveDhamasiko. Akati ndakutosira imimi. Ndopa unonzwa Dhaniel achiti kurwirwa kana kusarwirwa. Amen, ngatidyiwe neshumba dzacho. Ari kureva kuti I dismiss completely any other offer. Andigoni kuita saAhazi. Akati you will be my father. I will be your servant. Ini handisi kumboenda kuna Satani. Kuti ndiite mari muZimbabwe. Pinda musystem yemadhimoni iyi. Ini handisi kuendako. Handimboendi kunoita saAhazi. Anoti you will be my father. Bow down to my systems emishonga. Kuti uite mari. Awo ili pari kudiwa akamira akaramba. Akati kana shopu yacho ichivhara ngaivhare. Ngaivhare. Ameno ndezvaMwari. Nhasi iti Mwari makati I am supposed to possess this year. I did all that I was supposed to do. Here I am, Lord. Zvakuti ndibve pano ndakabata mwana. It's all about you, God. That one is beyond my ability. Inzwa faith alive. Kune iye akamirira Jehovha. Mangwanana noingozviudza kuti Mwari isawo tsamba yako, isawo statement yako kuti ni Mwari selevel remunhu. Ane maweaknesses amunoziva wamakada akadaro. Mukushingaira kwangu mukuedza kwose. This is how far I have gone this year. With the theme. Vakanditi ndidai ndiri kuteerera. Ndiri kuzama ndichiwa ndichimuka. But I have tried. But Lord, I want to be part of those who are possessing. And zvokuipossessa, it's about God. Hatigoni kuzviita musimba redu. Hatigoni kuzviita kana kumirira mathreats aSatani. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Chakatokutadzisa kuenda kwawakanzwa kuti kuri kurapwa vanorwara kumwe kuya. Handiti unonzwa kuti kuna profeti Nhingi vari kwaMutare. Ameno kana vachirutsira, vachisvipira, vachiruma, vachidzura. Ameno zvavari kuita vanhu ikoko. Vanhu vachiti ndapora. Iwe ukati ndakamirira Jehovha. Handisi kuzoenda kunorumwa kana kunorutsirwa kana kunodzurwa kana kunosvipirwa mheno zvavanenge vachiteko. Ini ndakamirira Mwari ndiri pafaith alive. Nhasi deti ndiani? Ndine chandandichikumbira chandisina kupossessa. Mwari ndamirira imi. Zviri musimba renyu Jehovha. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Ungagona maspiritual husband mukapasiti yako. Apa akaita mhepo chai. Dai ari munhu munotaurira naka kuti ko naiwe takatenderana kupi. But hautombozivi kuti what's going on. Unongonzwa kuti mweya yezvidhoma zvikwambo zvii unongonzwa mastori nokuti mweya. But mangwanana norega ndikuudze zviri kumweya nditika. Isu John chapter 3 anobva atiudza kuti wedu akaita semhepo. Panosvika akabata kunosara kuchioneka ma-effects. Nhasi ndauya Mwari saHezekia. Ndiri mukadzi akangotakura pamuviri. But zvokuzvarwa kwemwana zvespiritual husband kudhilwa nayo iyi ndezvenyu Mwari. I am here and I am tired of it. Shoko raMwari rakati kuri uyo achasunungurwa naJesu achava akasununguka kwazvo. I am here Mwari, I need to be free. Muzita raJesu, hallelujah. Beyond my ability. It's beyond my mind. Tinotsvagepi solution yekudhila nemaspiritual husband. Asi vana havasi kurorwa. Hakuna zvakadaro. Wedu akativimbisa akati semhepo. Anofambawo semhepo. Mhepo hauzivi zvakuti yabva nekupi, iri kuenda nekupi. But hembe dzimwe unodzona dzamudenga. Toda kuona hembe dzemadhimoni dzamudenga. Toda kuenda kuma-effects. Aitaurwa last Sunday kuti 50 years achichata. Ngapaite mudungwe vanochata pano. Vane ma-50 vacho. Kutanga naivavo. Ngavapinde palisti. Mwari, tine zvatakaita sevanhu. Tine shoko ratakadzidza sevanhu. Takatenda, takabatirira pamuri. Takasiya mishonga yese. Takasiya ung'anga hwese.
labor ward nhasi anosununguka nesisa anoitwa kuinjuzwa wenormal delivery anaperezi vachibuda mukati umu embrace the prayer yaHezekaya yokuti hazviti chatongoda kuzonzwa vana vari kuchema. Unoziva Hezekaya akanetseka kuti anotumira mashoko. Mukaiverenga chapter yacho yakarebesa kuti atumire mashoko eSawa uchinotsanangura kuna Isaiah. It was too much. Akatora a metaphor. Akati situation yawira vana vaMwari kunoko. Tekuti takaita semudzimai ari tiudze. Answer totoiwana kwamuri Mwari. Hatina ndandichitodawo kubuda nemwana wangu muno iyi. Dai ndandisi kuda kubuda nemwana muno mundakabvisa nhumbu pa1 month. Kumutakura kusvika ku9 months Hezekaya ari kuti ukatarisa vakatakwa vakuma 19 years of his reign. Ndopaari kuatakwa. Makore ese atongawo anga achidzidzisa vanhu kunamata achivaudza kuti chechi yaMwari inofamba so inosvika pakadai. Chechi yaMwari chaiyo inonzwai. Vanhu vakateerera vakaparadza zvese zvisiri zvaMwari. Saka tamirira Mwari wacho. Ewo Satani ari kudzvova kuti makatosiya maritual. Isu unobva wasvika kunotobva tatokuudza kuti hatichapindi mumafamily ritual. Taane ritual yedu 1 kana vafunga kuti itisa maritual yeHoly Communion. Ekumarichual ekumusha handiti kwainzi unosvikirwa nemudzimu. Ende kana wasvika unorwarisa zvokuti ndakamboona zvinzwa zvichinzaro. Paunodzinga madhimoni unoona tanga achirwara nemudzimu watete vake. Saka maritual ekumusha unorwara kuti mudzimu wacho ugare pauri. But kuno kuHoly Communion ritual yedu inoporesa. Unotongobva right. Saka ndakazvinzwa izvozvo. Ndikazvitenda mudikani. Ndanwa maHoly Communion mangani pano. Saka chirwere chiri kutsvage. It's now beyond my ability. PaHoly Communion tironzi namatai. Ndobva ndanamata. Ndakanyararira ndipedza kunamata. Ndobva ndagamuchira Holy Communion yangu. Ndichitenda kuti inini ndiri kupora. Zvakuporesa zvokuti metsi dzacho dzedhiringi nechingwa kunoporesa musistimu. Idzo ndedzaMwari. Handigoni kudzitera. Hezekaya ari kuti Mwari nhasi. Pane nyaya inoda kugadziriswa apa. Pane maishu ari kusaririra. Mamwe edu sevanhu taita. Midzimu takatosiya handiti. Yainzi aipi kaviri. Tikanzi Jesu wedu anopa zvakatsindirwa. Zvinofashuka. Pakutsindirwa kwazvo kumba kwangu ndeyeJehovha. Musara Jesu, haleluya. Musara Jesu, haleluya. Mwari ngavakurangarire zuva ranhasi. Mwari ngavakubate zuva ranhasi. Haugoni kuramba kuchinetswa nemweya yetsvina. Ndadzokorora ndati I am now the temple of the Holy Ghost. Ndadeclare but kune mweya ine nharo inenge Senekerebu. Kune madhimoni anoda kurwa newe iwe uchiti ndati handidi kukunamatai. Ndatouya kuna Jesu. Anongoramba achinzi generational case pakuite. Indiri kuti ndawe generation yaJesu. Ndatove munew family yaJehovha. Born of God. Handiti Nicodemus ndiye akangoudzwa kunzi wakazvarwa kumba kwenyu. But kune kumwe kuzvarwa kutsva kuno. Ndikauya ndikazvarwa kutsva. Dzimwe dzese kurongedzerwa kwazvo ndezvaMwari. It's beyond my ability. Tati nyaya yedu hatisi kuudza madhimoni. Isusu tichibuda pano zvedu zvezvanaka. Nyaya yedu tiri kutaura naMwari wedu. Kune akasarira nepasina kuzadziswa. Gore rino munguva ino mumadays iwaya. Embrace the word of God. Declare it pamberi paMwari ndoda kubuda nemwana wangu. Ndoda kutobuda pano. Yes, I'm hard depressed like Daniel. Ndakatombomanikidzwa kudya zvimwe zvisingadyiwi. Ndikabuda ndikapukunyuka. Daniel akati chagaongozevezera kuti izvo handidyi. Ndichichengetedza kururama. Ndine zvandakapindana nazvo paKrismasi apa. Zvaida kuti nditadzire Mwari. Ndakambunyikidzwa nevandigere navo. Vachida kuzama kunditswekenyedza kuti nditadzire Mwari. Ndikasvika pandakamanikidzira ndikabuda. Ndichitiza nekururama.
Pati pakuzadziswa kwezviri paupenyu hwangu zviri kudai yemuridzi. It's beyond my ability. SaJoseph kutiza ndatiza. Ndikatondiendesa muprison. Kubuda muprison handizi. Iyi ndeyenyu Mwari. Ini prayer yangu nhasi ndeyekuti iya yenyu Mwari. Tanga tichita zvese zvatiri kuita gore rino. Iya yenyu Mwari. Pari kuda moyo yakasvinurira yakashamira. Yakaita saHezekaya kuti gore rese Mwari ndichikutsanangurirai. Ndikatomboya nemapepa ndikati kenza yacho iri kunzi kuenda nekuku. Paprayer ipapo achimbozama akati yakanzi kuenda nekupu Mwari. Onai Mwari uchizama kuvatsanangurira. But Hezekaya akati this time handisi kutumira nhoroondo. Ndakaita semukadzi ari mulabor ward. I did what I was supposed to do. Iye kuzadziso yekuti ndibude nemwana muno mundenyu Mwari. Muzita raJesu, hallelujah. Ukaverenga 2 Kings, tiverengerwe 2 Kings chapter 19 verse 37. Verse 37. Yes. Zvino wakati achinamata mumba Manisiroki. Ndichatangidza. Zvino wakati achinamata mumba Manisiroki, mwari wake, Adhiramereki naSharezeri vakamuuraya nomunondo. Ndiye uya muvengi wedu Senekerebu. Thank you. Ivo vakatizira kunyika yeArarati. Esarihadhoni akamutevera. Thank you. Ukaverenga patatora scripture yedu isho pavhesi ya3. Vhesi ya7 Mwari vanopindura ipapo. Vanotuma shoko kuna Hezekaya kunoti don't worry, ndazvinzwa. Ndoda kumuparadza. Achanofira mutemberi yaMwari wake. Haana kuda kunzi afire kumwe kwese kwaita noise. Kuna Mwari wake waari kutemba, waari kuti vanhu vese uyai kuno, uyai muende pasi paMwari wangu. Pataverenga ndopaari kunzi akanopinda kunonamata kumurwiri wake. Because ukatarisa Hezekaya akaverengerwa magodzi kunge 5 nemanations acho. Akanzi Esau ndakaakunda, asingatokaundi Israel. Akati vese ava ndakavadefeata, vari pasi pangu. Achitemba Mwari wake achiti ndakandondikundisa 5 manations. Iwe wega ndiwasara Hezekaya, unozviita niwe. Saka apa Mwari vaakudhila naye. Vari kunomushandira mutemberi yake. Maanonamata Mwari wake. Which means it wasn't a battle of vanhu panyama. It was a battle of gods. Akada unodefeatwa mune Mwari wake. Aratidze kukundikana. Abva afa nesword. Muzita raJesu, hallelujah. Kune zvimwari zvinofanirwa kudefeatwa nhasi. Zvanga zvichishedzera kuti hauna kwauri kuenda. Nhasi zvinofanirwa kukusarenda. Kuti kana ari uyu atini. Unoziva shoko raMwari rinoti kudi. Izvezvi kune vakaita tuhari. Ukaona maAfrican movie unoona uroyi hwavanoita umwe wacho usina nebasa rese. Vanobva vakutora voita ritual yavo pamwe nehembe yavakaba pavakakushanyira. Voisa mukofini. Vobva vaita burial mufu. Voti upenyu hwake hwese ngaararame sechitunha. Izvezvi uri muchechi but unenge chitunha. Unotonetseka kuti ndomuitawo sei munhu uyu. Adewo Mwari uyu chitunha ichi. But nhasi Jehovha wedu anoti nyika ndochitsiko chetsoka yake. Burial yako yakaitwa patsoka yaJehovha watakaunganira. Ngaaite zvaanoita patsoka paguva iri. Ngarifukurwe, ngaadhile nesuch gods. Hanzi vamwana unokanda kugungwa beyond my ability. Kana unganotsvaga gungwa ripi rakakandwa zita rako. It's beyond your ability. But Mwari wedu anoti nheyo dzacho munodziziva here. Ndiye akadziita. Kunobva kwanzi makore ndoguruva retsoka dzake. Saka ngaabate imomo mumvura. Anoziva kwazviri. It's beyond my ability. Ndangoita semukadzane pamuviri. Mwana ndakamumirira. Ndo Jehovha wedu atinotenda kwaari. Muzita raJesu, hallelujah. Isaiah 54 verengai munhu waMwari. Yambotaurwa nababa panapa. Verse 16 and 17. Ndiri kuda pa 16 pacho. Verse 16.
Tarira, ndakasika mupfuri anopfutidza mazimbe mumoto. Muri kunzwa? Wakaipa wacho akaitwa naMwari. Ndokuita nhumbi yabasa rake. Neuroi wacho wake. Uye ini ndakasika muparadzi kuti aparadze. Iye zvakatumwa unoparadza aita doparadza iwe newe munhu. Hakuna nhumbi yokurwa inopfurwa kuzorwa newe ingabudiri. Mustara Jesu, haleluya. Ndine nyaya yangu Mwari. Chanditadzisa kubata mwana ndeuyu wakaipa. Shoko renyu randiudza kuti ndiye ari mumaoko enyu, zvake zvose zviri mumaoko enyu, hapana chamusingaziva, hapana chakavanzika pazvake zvese. Makazondivimbisa, makati hakuna chombo chakagadzirwa chinobudirira izvozvi zvapedza kugadzira wakaipa. Zvese zvinokundwa nemi Mwari. Here I am, I need a child. Mustara Jesu, haleluya. Mustara Jesu, haleluya. Umwe unogona kunzwa kuti zvangu ndezvaJobho, waritora tunhu 1:1, zvangu ndezvaJobho chaizvo. Zvangu zvakawanda sezvaJobho. Ukatarisa Jobho, anobva anzi kuna Mwari wacho kuna Job chapter 41, anobva anzi who can destroy the Leviathan. Ari kupiwa example of something chiri kunoshowa power that is beyond him. Ari kuti Jobho watraya zvimwe zvese zvawatraya. Shamwari dzauya dzikatraya kuita zvadzinoita asi zvakunda, but wakundwa pazviri izvozvo. Simba rekuti ubude musituation iyi nderangu ini Jehovah. I know everything about what you are going through. And unoona kuti kubva kuna Job chapter 1 pangoitwa conversation Job achitanga kurasikirwa nezvinhu aunzwe voice raMwari. Dzanga dzashamwari. Ko wadi kutraya chekuti? Ko wadi kudaiwo? Ko wadi kutendeuka? Ko wadi kuoshipa? Ko wadi kudai? Vange vari shamwari. Unozonzwa kuna 32 ndo pakunotanga kuchinja nyaya. Patotaura umwe wanga ari a servant in the house. Kubva ikoko Mwari ndo pava kusinurira nyaya yaJob. You have tried it all. So you did to your ability, my friend, my dear brother. Shamwari dzaJobho dzasiri dzekutamba nadzo. Pana aitonzi Eliphaz the Temanite. Ukatarisa vachishedzwa vachinzi akauya. Vaitaurwa nemataito ekuratidza kwavari kubva. Avazi vanhu vaingobva mumaraini. Shamwari dzaJobho dzadziri shamwari dzine uremu. Vainzi the Temanite, they were people of wisdom and intelligence. They were learned. Zvokuti vaigona kunanganidza chirwere vakakupa conclusion. ZvaJobho vakazvitadza. Vakatraya ende ukantarisa maspeech akairatidza kuti munhu weuchenjeri, munhu anoziva. But akaitadza yaJobho. Mustara Jesu, haleluya. Kuna anonzi maShuhaiti, vanga vaine nyaya yavo, vanga vaine zvavo zvavaita. They were people of justice. Ukamuverenga ndo paanenge achida kutaura nezvekutongwa kwenyaya yaJobho kuti nyaya yakwe iri kuda kuti Mwari vaigadzirisa. Unomunzwa achidaro the Shuhaiti. Dzadzisiri shamwari dzemanga-manga. Umwe wacho ainzi the Naamataiti, unozovana Naama newewe. Vanga vari vanhu vanga vaine the zeal of the Lord. Vanga vainzwisisa nezvekururama, ndosaka vainzwa inyanya kuti tendeuka kani Jobho. Jobho une zvawakatadza. Vakatraya mukuziva kwako sezvawakaita. Ukati rega ndiende gurupu iri rinonamata sitereki ndifambe naro, but dzako hadzina kuchinja. Ukati rega ndiende ndifambe navo vanenge zviri nani, dzako hadzina kuchinja. Ukatsvaga muprofita wemandiriri, dzikaramba dzakadaro. Pamwe ukamboti asi ndikamboenda kunoedza uyu wemasiriri, zvikaramba zvakadaro. Ameno waitraya zvese. Uchingotraya kuti pamwe ndingawana solution. But yakanga yaita kunge yaJobho. Unonzwa Jesu. Unonzwa Jesu achibvunzwa nemadisciples. Madisciples ari kuti nhai Jesu, uyu munhu wamaporesa uyu kutadza kwake kana kuti kwemaparents. Jesu anokuti zvakaitwa kuti ukuru hwaMwari huratidzwe. Shamwari waramba uri musituation iyoyo kuitira kuti ukuru hwaMwari huratidzwe. But this day, make this declaration. Ndasvika ndatakura ya 9 months. Pane time yokuti nhumbu yacho haichaiti kugara nayo. Hatichagoni imi vadikani. Dzimwe hadzichaiti idzi. Dzagarisa idzi. Uri kupinda 2026 nesituation iyoyo. Mangwanani anoimboti iyi yangu ngaichizvarwa. Kana ndichibata imwe futi tozviona pamberi. Iyi iri umu ngaizvarwa. Yagarisa iyi.
mangwanani ano kune simba remuchinjikwa, simba rekusunungura. Iroro hatina kumwe kwatinowana kuponeswa kwedu. Chatokuunza nhasi zvakadaro shamwari ndinyaya iyoyo yekuti hatina kumwe isu. Takatomira pano hameno vane midzi vaya. Yes, you have a chance to repent, Mwari wedu anytime. But kune akatendeka kubva gore richitanga kusvika nhasi, achiteerera baba vachitaura vari pano. Inyanga igamuchizwe. Ibva pano une vana vako. Ibva pano wakagamuchira vako. Unonovaudza kuti kudii kunzoko. Vakatomirira kuti ndinoda kutanga ndaonawo kwa president uyoyu kuti achaita mwana here. Zvino nhasi tiri kuti unobva pano nemwana wako. Vasikana wese arikuda kuroorwa pano, Mwari ngavaisovhe munyika dzemweyo. Ngavavatine vanoroora vacho. Nhasi pano ndakaita semukadzi ane nhumbu. Mwari zvimwe zvese ndaita. Zvati unogona kuita sevanhu pano taita. Takamirira Mwari wedu azviratidze. Tiri kuda kutobuda tichinotaurawo kuti Jehovha uyu azviita. Uyai mutendeuke, siyai kamwe kana matiro. Onai wedu Mwari atirwira. Avo vese vairwirwa 5 nations vanga vari pasi pake, including Israel, which means vanga vakawanda nations vari kufighta against one Judah. Apa Judah ndenga ine matribe mashoma. Avo vanga vakawanda. Mwari pano paFaith Alive vari kutaurwa Mwari wega. Masikatano ngaazviratidze. Masikatano ngaaitire umwe munhu ane nhumbu yanzi yagarisa. Mwari ngaadzikise ari mapanga kubva kudenga asingasiye chironda pamuviri wako. Nyaya dzako ngadzigadzirwe nhasi. Imboitawo saJobho tati nguva yekunamata. Unopresenta nyaya iko kuti Mwari ndakaita matsanangudzo dzese panyaya yangu. Ndikatsanangura kuti Mwari dzangu dzakazodai dzakadai. Ndichizama kuita mapureya ndichiita zvese. But nhasi Mwari yangu nyaya munoiziva. Makainzwa ichishedzerwa in the camp of the enemy. Ndakasiya zvose, takatosiya. Nyangwe tikanzwa pakanzi n'anga pano hatiendi, tikanzwa pakanzi muprofita pano hatisi kuenda. Saka Mwari takatosiya as Faith Alive. Nhasi Jehovah remembers. You came to set the captives free. Luke chapter 4 verse 17 to 21. Jesu paari kutanga kupiwa Bhaibheri apinda mutemberi. Haasi kunovhura Genesis. Haasi kunovhura imwe bhuku ipakati apa. Ari kuenda kuna Isaiah 61. Haiziyo first chapter. Haizi last chapter. Ari kunodzura pane nyaya yaakawira panyika. Bhaibheri rinoti kudii? Pa 17 akapiwa bhuku yomuprofita Isaya. Zvino wakati aipetenura akawana pakanyorwa pachiti, mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Ndiwe murombo wacho. Nhasi sangana naJehovha. Ndozvaakavinga Jesu. Ndozvaakavinga. Ana imwe purpose ndo yaari kuuya kuzotiverengera iyo. Andei wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Wakatapwa, maspiritual husbands akutambudza, mweya yetsvina, mweya yaana tete vausingazivi, mweya yeurombo yausingazivi kwavakaitira macovenants ineni. Namapofu kuti aonezve. Kungofamba murima hapana chiri kuonekwa chemweya mudonzeni. Kaunda wanamata hakuna pauri kusangana nenyasha. Wakafukidzwa rimwe gumbeze remadhimoni. Nhasi Jehovha ndo anozoti anokatanurwa sei mweya yetsvina yakakufukidza. Ndiregedze vakatsikirirwa. Tozvinzwa kuti ndinenge ndakatogarwa panapa. Nhasi ita handichagarwi futi, handisini kugarwa nemadhimoni. Handibve muchechi ndakaremerwa, kana nyangwe ndasvika kumba handisida kunzwa kuremerwa. Kurara unge dombo, unge munhu akafa. Handisi kuda izvozvo. Ndatakura nhumbu iyi kusvika nhasi ndichirongedzerwa zveshoko raMwari. Nhasi ngariburitse zvibereko nokuzivisa gora raShe rakanaka.
Mustara Jesu, hallelujah. To you, the broken-hearted. How many years moyo wako wakatswanywa? Wakakuvara. Ndo zvakaburukira kubva kudenga. Ndo zvaari kusvika achianaunza kuchechi. Achiti ndo zvandakavinga. Nhasi ramba kubuda wakadaro. Nhasi ramba. Kuti usvike paunosimuka. Mushumiri welast week akati zvimwe zvinoda kuti iwe unamate. Zvakaitwa kuti ruoko rwaMwari ruratidzwe pauri. Imbonamata nhasi, imbodana kuna Mwari. Jesu akavinga kuzosunungura vakasungwa. Iwewe. Kana wakasungwa ndiwe wakavingwa naJesu. Haana kuvinga vamwe vanouya pano vachitestifya vega, akavinga newe. Mwari nhasi ndinenge mukadzi ane nhumbu. Makazara shoko, makazara kuti ndinoporeswa neshoko renyu. Mandiri makazara kuti hakuchava nebarrenness kwaIsraeri. Ndauya kuimba yenyu Mwari, Lord, I am barren. Ndauya zvekubata kwenhumbu, mapepa ndinawo, evidence yedzo. Vashedzera vana Senekerebhu ndazvinzwa. Chokwadi kurudzi kwedu hakusi kubatika vana zvekumhanya, but ndakatizira kwamuri. Munoziva nyange pane altar yaSenekerebhu kuna Mwari wake akandisunga, maagents of darkness akabata. Nhasi ngaaregedze nokuti tina Jehovha ane simba rose. Maaltars ese ari muupenyu hwako ngaaparadzwe nhasi. Dana kuna Mwari, iti inhumbu handisina kubva nayo pano. Nhasi ndinobva ndakabata mwana. Whichever way God knows to induce its goddess, no more birth its goddess. Nhasi pano ndiri kubva ndakatakura mwana. Ndiri kubva ndakagamuchira chazvarwa neshoko, chazvarwa neshoko randakatenda kuti makauya kuzosunungura vakasungwa. Ndoshoko randakaviga mandiri. Nhasi ngandibve pano ndine zvibereko. Jesu makauya kuzosunungura vakasungwa. Satsisai chirevo chenyu Mwari.
Zadzisai chirevo chenyu Mwari. Zadzisai chirevo chenyu Mwari. Shoko renyu haridzokere kwamuri risina kupedza zvamarituma. Renyu shoko haridzokere Baba, haridzokere kusvikira rapedza zvamarituma. Kusvikira rapedza zvamarituma. Sonongurai vakasungwa, regedzai vakatsikirirwa, regedzai vakatsikirirwa, sunungurai vakasungwa. Ngavasunungurwe iye zvino, ngavasunungurwe iye zvino, ngavasunungurwe iye zvino, ngavaregedzwe iye zvino. Mazvita Baba neshoko renyu, tatenda mazvita. Sunungurai, sunungurai vakasunga, regedzai vakatsikirirwa. Kwako kuna Mwari, bora uso kwako Baba, muzita ra Jesu. Murandakadzi wenyu ataura shoko renyu, haana nechimwe chete chaasiya pane zvamamupa. Zvino shoko renyu haridzokere kwamuri risina kupedza zvaratumwa. Pane nhumbu dzinofanirwa kusunungukwa, dzagarisa makore mazhinji. Pane vakatsikirirwa kwenguva refu, pane vakasungwa. Nhasi nezita ra Jesu ndinotaura kusunungurwa kwevakasungwa, kuregedzwa kwevakatsikirirwa. Mweya mutsvene waMwari, sungai mweya yetsvina, mweya yemadhimoni, ngaisungwe iparadzwe nhasi, ngaiparadzwe nhasi, ngaiparadzwe nhasi,
Baba vangu muri kudenga, Baba vangu muri kudenga, zviratidze iye zvino kune vakatanga mabusiness haana chaari kuburitsa. Baba, nhasi nezita raJesu, ruoko rwenyu ngaruonekwe, ruoko rwenyu ngaruonekwe, ruoko rwenyu Baba. Batai upenyu hwevana venyu muzita raJesu, muzita raJesu. Ukamira ipapo, I release the anointing. I release the anointing. The anointing of God from every corner, from every tent. I release the anointing. Iwe mweya wakaipa chibuda uende nezita raJesu. Mweya yezvikwambo ngaichibuda iende nezita raJesu. Zvirwere, cancer, asthma, arthritis, now in the name of Jesus. Nezita raJesu, nezita raJesu, buda uende. Chimuregedza, chimuregedza zvakwana, chimuregedza, chimuregedza zvakwana. Ayamandere bosha. Yes, mtoreya uye kandande kamashi. Pane vakawanda, shamari, uri kunyatsonzwa kuti pane zvakubuda. Usarambe wakamira ipapo. Hana yako yatanga kurova zvakasimba. Anandeke masikotorobosha. Come on, bring her here, kandarata kamasa. Pane zvakutoitika izvo zvirega kucheuka uchitarisa vanhu. Tarisa mimba iri mauri kuti ngaibude iende. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura. Nezita raJesu Kristu nhasi, nezita raJesu Kristu nhasi, I command you to come out of her. Come out. Chimuregedza, buda uende. Come out, come on. Nakamashikata. Buda uende, buda, muregedze. Muregedze. Do I have some pastors here? Kubana sunungurwa, iwe sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa. Kubanas. Muregedze nezita raJesu. Buda uende. Pastor Kandarata kamasiko torobosh. Ndinenungo ziro kwazo Baba ndino asimuka ukandisibisa ndinokunda zose nakumbira ndizadzei
usimudza maoko ako. Toda kumbira baba mufundisi Bura vanamate. Tisimudze maoko edu tinamate. Mazvita Mwari edina kofela rota hai. Mazvita kipa nosefenalika India komeda niasi hai. Nezita rajeso zvagarisa ngazvichizvarwa. Nezita rajeso urwere hwapera, matambudziko apera, mwechina yaenda, mabasa awanikwa, vana vachibatwa, mamarriages achiwanikwa. Kufina ni ya kofe na lida edina kose hai. Maji idi kose felarikata. Majita udina siya hai. Maji ina komelarita. Ma indi kose felere kobidia kahai. Majita Mwari pazuvari nonzira nasi. Ndinotaura minana kepela rokata. Ndinotaura minana. Ndinotaura minana. Ifamo kope yakata. Vatele bekosi ya miliri yakata. Tichibuda muno tabata mindiro zenu. Tichibuda muno tabata minana yenu. Tichibuda muno tabata matestimoni yenu. Tichibuda muno tabata shivimbiso zenu. Mekopela rita mia hai. Efenele kota. Mazita Jesu. Mustara baba nere mwanakomana nere moya mchene. Amen. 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 Hallelujah. We may be seated. Hallelujah. Hallelujah. Uchibuda muno watobata mnana wako. Sangoka tarisira izos. Enda uchitinda zvigamuchira. Enda uchitinda vanazvo. Oh my God, hallelujah. Chimbotinda vanazvo, ndavanazvo. Vanasikana muri kuzochata. Oh yes, in the name of Jesus. Zvanzi ndini ndakasika mupfuri nenhumbi dzake. Asi hakuna nhumbi ichagadzirwa kurwisana newe inobudirira. Varoi vari pasi paMwari vese ivavo. Asi Mwari uyu anokuda iwewe. You are in covenant with the Lord. Oh, I said you are in covenant with the Lord. Mana ari kunzwere zvandiri kureva panapa. Komufundisi muri kubva nokube. You. Ananzi mfundisi Gwara. Yes. Vari pasi pamuhamba. Ngana hanchikudzai kuti mune vafundisi vakawanda vangouya vakagara zvavo. But I want to tell you, with all these anointings, hausi kuzodzokera wakadaro. Rukupinda mugore dzawakachibata. Chingoshandura pfungwa, mwanangu waite nokuuya. Vamwe vari kuti mwana wangu ndoupi? Uyu sumuka mwanangu. Uyu mwana wangu. Mukoma wangu mukuru festival nde mwana wake wokutanga. Saka ndiri kuti mwana wangu. Are you understanding? Mwana wangu ndosaka ndati mwana wangu. Sandoone ndakadai ndakura oka. All right mwanangu, thank you Mwari akuropa fast. Now chandiri kutaura pano ndechokuti hama dzangu, please hear me. Rega kuenda uchifunga nhamo. Rega kuenda uchifunga matambudziko. Iye zvino ndosaka Paulo akati ndinonyengetera hama dzangu kuti mushandurwe mirangariro. Regai kufunga zvenhamo zvokushupika. Wona kuti mugore rawakupinda iri. You are on the top. You are the head and not the tail. Pana ari kunzwere zvandiri kutaura pano.
uri musoro hausi muswe iwewe. Rega kufamba semunhu akakundikana, rova step semunhu akabudirira. Pana ari kunzwere zvandiri kutaura panapa. Rega kushanda senzou wodya sesvesve. Aiwa. Hallelujah. Maita zvenyu mufundisi Makora. Thank you very much. Your word was very prophetic. You preached the prophetic word to the church. Prophetic word to the whole AFM of Zimbabwe. This is the prophetic word rataurwa pano. Kana makamboshumira nhasi mashumira. Nhasi mashumira. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, and God richly bless you. And you know, Mwari wemasimbosa akuchengetei, Mwari wemasimbosa akupei rugare, Mwari wemasimbosa akupei pfuma, Mwari wemasimbosa aropafadze mabasa emaoko enyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaisha wedu Jesu Kristu, nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. God bless you all. Kana ndabvisa tai ndachinja, ndichadriver ndichisvika mudzimba dzenyu ndichingotsvaga nzondora dzamakasiya nemisoro yehuku tobataita izvozvo. Musi weWednesday muri kuziva totanga nguwai? Totanga nguwai? 6 o'clock hatiuye kuchitatu, tinongouya na9 o'clock kugoredzva redu. 9 o'clock. Unoziva sei vazhinji vasingaropafadzwa? Jesu aiti akaitira munhu chinhu, aitenda unopupura. Enda mutemberi unevataurira zvandakuudza. Bhaibheri robva rati vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Saka zvose zvawakaitirwa naMwari nyoresa, uzopupura urege kupinda mugoredzva nechikwereti chokusapupura zvegore rino. Ndataurisa naye ari kupi zviri raitika. Please ndapota togara takagadzirira. Vaye vano dazokunamata vanamati mouya tonamata mangwana na 6 o'clock. We'll be claiming kuti nhumbu ingaizvaro yagarisa. Zvandinogona kuita ndakaita, asi zvasara ndezvaMwari. Saka mutsanyu wokupedzesera 2025 mangwana. That's the last day of prayer and fasting in 20. Saka ndo panofanirwa kusunungukwa yako. Saka come ready. Thank you so much. I love you. Pane chimwe here muvhangeri. Uyai zvenyu mutaurire vanhu ava, indiri parivhika ini. Amai manhanga masega. Ngatitendei baba, ngatitendei baba wedu. For sure baba is on leave. Vari kutanga basa musi wechitatu.